Kana nhengo yako isingazivi kudambura tsinga yeumhandara yemusikana yayaye inonzi hymen, usafa wakaroora musikana asisiri mhandara. As long as usingazivi kuti process yekubvisa musikana umhandara inoitwa sei, inotora nguva yakareba sei, zvinorwadza sei, musikana akavhurwa nevamwe varume, usabata, usaroora, nekuti usafa wakaandareta vhairasi rekusagutsikana rinosimwa mumusikana iyeye nenhengo dzevarume vaari kurara nawo. Tsika, kunyarara kana kuti hunhu zvinozoratidzwa nevasikana after muviri yavo yatambiswa, ndapota ngazvisakunyengedze, unonyura. Nekuti iwewo ukabvuma kunyengedzwa netsika nehunhu hwetuvasikana twusisiri tumhandara utwu vanoita kunge vakaita move on from their past, ipapo ndopauchazoziva chikonzero nei Mwari akaisa tsinga iyayaya yeumhandara inonzi hymen iyayaya. Nekuti Mwari chinhu 1 chaakaziva ndechekuti musikana haakwanisi kufeka umhandara, asi tsika, hunhu nezvimwe zvese zviri kuita kuti muzoroora vasikana ava vanokwanisa kuzvinyepedzera. Ndo chikonzero nei dzimba dzakawanda mazuva ano dzisiri kumira. Ende unofanira kuziva kuti ukaita izvozvo iwewo wacho wakutofa uri jaha, wakutochembera uri jaha, nekuti hapana chichadamburawo tsinga yako yeujaha yayai. Siya vakavhurwa vatambe nevakavhurwa. As long as uchiziva kuti uri mukomana akakwana, mhandara ndapota siyana nadzo, siyana nevanhu vakatambiswa.